Hey people, hello. Hey, hello, GCC. Moribo here. Hi, GCC. Yeah, comments hakubuda manje. Nechimbotanga ndatasati ma comments how far. Okay, let's see. Cecilia Timber. Osmisis Gwatidzo, Lillian Kwamba, Dorcas Kurumbidza, Spiwe Mukurunge, Winishamo, Bella Bernard, Daisy Rumbidza Kondodyiwa, Linda Tarwirei, Ruva Charles, Milka Mupemi, zviri sei Elizabeth Maretaona hey, internet yangu ngaisada kundijairira guys. Ndichingotanga pana pedoita madhirama. Bertie Chiangwa zviri sei Edna Miriam Burawa, Elliot Jecherere, say long time, Elliot Jecherere, Letwini Chigwende, Maria Gondam, Shadrack Chiwana, kuri sei, Nancy Nyoni, say, Liliosa Mugwagwa, Lisa Mandima, say, Tafazwa Maminingo, Melshilda Chikuni Chawa, Akisha Mukwananzi, Dombo Shava, Charity Mademe, Brenda Jou, zviri sei, Belinda Marowa, Rumbi Masohar, Netsairuswa zviri sei, Molini Gotom, Epitimisi Asima, zviri sei, Febina Jongwe, kuri sei, Apiti Masinda Morisa, Patty B. Douglas, say, Debra Gundo, kuri sei kwamuri. Nasi chinganiko, nasi chipiri. Nasi chipiri ndizi. Madhezi ari kufamba guys. Nyasha Mutandiri. Oh, ne hairstyle yakanaka Nyasha Mutandiri. Inonzi chii hairstyle dautotsvaga. Guys, damboona hairstyle yaNyasha Mutandiri. Tochifarira zviripo guys. I can't wait kusvika kuZimbabwe. Ndimborupawo. Tindadi Nyasha Mutandiri. Ndaifarira hairstyle yako. Nyasha utoiona kuti yakaita sei. Inonzi chii hairstyle iyi guys. Ichi isoft dzedere. Zvakanaka. Zvakanakisa. Karukwa zvinhu zvakanaka Nyasha Mutandiri. Ndaifarira hairstyle iyi. Yakanaka sikamboiti. Akazviruka sei. Ma1 musoro wese. Voisa pasaidi. Zvakanakisa. Caroline Bell, Molly Madzi, Precious Tarongorima, zviri sei. Agnes Mulilo Linjani Gaga Mulilo. Mamncane. Bianca Monda, Susanna Zim, Privilege Mutumani, Meshilda Chikuni Chiwa, Eunice Makonese sei, Utsaro Tatenda, Shez Katandika, Masimba Kwangwa. Hey guys, Masimba ndasatomboona kutoti wanyora this. We don't talk about this here.
That's not the purpose of my channel or our channel. We don't concentrate on such things. That's my response to you. So please don't actually post here. That's not the purpose of SHEMATV. Maona manje. Caroline Makuku, Florence Tiriwepi, Portia Chinonore, Rutendo Bobu, hey, Marvelous Gijganga say, Mangowe Chirasha, Privilege, Mutunami, Shami J Nyananga. Jiri say, Susan Mutangana Ramuro Sako, Edmo Chipumuro, say, Sarah Zengwa, Dorini Guze. We say, memory, my God, sir. We say, I was 5 minutes. Zakwana. Okay, again, story time, story. Right, disclaimer. Nsandatanga kutaura as usual. My stories atukuita, my stories akaitika kare. Anditika. Number 2, these stories hana effect yari kunditsa right now mukati melife yangu kana kuti ndingatoti ndikatoona munhu ndoda kutomusungisa kana ndoda say no, it's not like that. Pandiri kutaura nhau iyi yakaitika kare ka the purpose of my channel yaise kuti ndototi ndichitaura pano ndoda kuti name and shame no, or kuti ndipe mari yangu no, that's not the purpose. Ingoriwo nyaya in general, kungotaurawo nyaya tichiseka zvedu, noti kutoti totsvaga munhu iye toda kuti unomusungisa kana totsvaga munhu iye toda kuti handiti say no. Ndosikachinzi story, story times, anonzi story times guys. Saka zvandotaura panapa, don't take everything too serious because that's not the purpose story times, kungotaura tichiseka. So yeah, kutaura kuti pane vanhu vazopidikudza zvavo. Yandiri kutaura nhasi ndeye maguma guma. Ndichiri ipapo zvakare, please kana tichiita live angu, the purpose of the live stream is not to address anything zviri kuitika on social media. So ngatingorespectanai, tongorega kuramba tichingovhunza one thing kuti hey wakadai. So that's not the purpose of my own live streams. I don't do that. Anditika. So okay, zvakaita zvokuti manje tamu-3rd year, tapedza 3rd year yedu, paimbouya mabhazi aimbohaiwa. Ndakanga noti ainzi machiisterawo mabhazi iwayo. Mabhazi aiva achitora vanhu pachikoro oenda nemi kupi kuHarare, ndokwaekera kumutare kuenda kwaMutare, kuHarare enda kuHarare, kuBulawayo enda kuBulawayo, ndozvaiitika ipapo. So at this time manje mari baba vangu asina mari kuti vatumire bus fare, maassignments kuya zvanga zvaperawo zvemaassignments. So ende ndichiri ipapo nyaya dzemaassignments mari yayo ndaizowana ndichita maassignments manje ndo mari inini yandazotenga magrosari angu, ndabva pamagrosari angu ndaiita sei, ndabva pamagrosari angu ndaizonge ndichinhanikirana futi, ndopadasitenga mapedzi, tichitenga zvese zvangu zvinotongodiwa zveukuku, ndopada titingawo magetsi nemari iyoyoyo, maona manje. Saka ndobva ndatoti kuna baba handina hangu handisina mari, bva watoti ndichitombomira ikoko, kana ndaona chimari ndochizokutumira. Saka tine deadline ndaifanira kubuda marezi, ndobva ndapuwa deadline dariya. So ndandine imwe cousin yangu yanga iri kupi kuchikoro ikoko, mbva atonditi unombogara kupi, unombogara kuroom kwangu, because iye yanga akundofisitirawo futi another cousin yaigara kupi kuCosmo City. Vanati no problem, vanatosara vanataita agreement yekuti ndikatombonogara ndiri kuroom kwangu ndakambira mari iyi, ndoita sei, ndobva ndangosiya everything chandaishandisa kuroom kwangu, from mapoto kune zvese, like literally everything, ndongosiya kumba kwako, hapana chandotora, vataita deal, vatati bho. Ndobva akatombotanga aenda kuCosmo kuya. I remember that time akaenda kuCosmo, ndobva aita sei, azodzoka, handiti adzoka pepe, ndobva aita sei, ndatopfuura kuti uri kubva atodzoka nemakeys, amba handipa makeys. Mind you manje uyu wandoti cousin, like tanga tiri madistant cousin,
guys madistance yekuti ngoti takazongotoziona kuti tatosvika pachikoro 1 toona kuti uri wakaningi ndo zvakaitika ipapapo saka ndobva atoti mbatondisira kurungu kwake gozi anga ari mujunior tadero manje ari mujunior mbaita sei aiwa ndobva nigirikina pepe ndobva atozondisiya pepe ndobva ida saka manje inini bafanira kuti sei kunditumira mari kuaccount pane account yaimbotumira imwe shamwari yangu anadatsvaga so pashamwari yangu akabva atanga kuenda kumba aenda kumba kashamwari yangu pandakati kokadhi saka ndigozi ndozogona kupa sei pandosvika kuharare ndochikupa kadhi rako ndobva andisiyira kadhi kwaandisiyira wrong kadhi ndozvakaitika ndobva andisiyira wrong kadhi mari yaye payakazonzi nababa ndapinza ndaisa mari ndakaenda kunotasa mari yaye nekadhi neshamwari yangu futi imwe ndandasara nayo ikokoko kodai kunodai so kuona mari yacho kadhi rikuramba chinzi declined ndobva ndapinda mubhengi kuti nhema dzangu pakupinda mubhengi zvaasingaite because kadhi ranga risiri rangu parisingaita sei ndafonera shamwari yangu ndafonera shamwari yangu kuti kadhi bati tasauti takanzi chii kuseri kwaroni ndatasazaningiri nacho bva takonfema ndobva atimira ndichase rimwe randinaro muno muwaleti ndobva atasa kadhi reye ranga daro muwaleti pepe ndandine two makadhi saka mine kuti ndakakusiya the wrong one saka ndoita sei bva anditi ora mine tiite sei tirivhete mari yachoni iye oinoi like not rivheta kuti ini ndikatumira mari handiti kune munhu akasaikira inini airivhete mari yachoni ndozvinoitika ini ndindatumira so I can rivhete so zvaakabva aita haana kurivheta akanowithdrawa mari iyaiye withdrawa mari iyaiya manje ari kuZimbabwe ndobva aita sei aitumira someone angari cause kadhi rangu mind you ranga risingaite handichazivi kuti ranga raexpire kwati chacheka I don't remember then ndobva atumira shamwari yangu futi imwe yanga iriko shamwari yangu iye ndobva mari yayo yatonzi ndosvika after 2 days ndobva ndawedzera mamwe madays ndingoriko kuSouth Africa kuya ndobva mari yayo yazopinda but tinoitira tese mari yayo mbeyadi sei ndakutoita sei ndakutokwira bhazi mangwana ndakuita sei ndakuenda kuZimbabwe shamwari yangu imwe yatanaye musikana yatatiri kuti titogarisana tese anga ari pane imwe apartment ndatomuti unokwanisa kundiperekedza vatati handikwanisi because pane program yanga ida kuita kana alright no problem apa kuti utsvage kana uber kana kuti uende kuJoburg ndasingatombozivi zvemauber izvi ndobva ndatesa mari yandinayo ndikati mari yandinayo panapa ndekungoti ndipinde muJoburg ndokunotsvaga bhazi paPower house ndo yandinayo ndatsvaga futi another person like mufesi aivako kumareza ndaitozva kuti kune mufesi mwakasara but ndatonomutsvaga ndamukumbira ndokumbira kuti sei kuperekedzwa kunoenda nemabhegi angu kupi ndandine mabhegi andinge ndandine zimonaki nechimwe chibhegi nechimwe bhegi saka anga ari 3 ndobva nechimwe chilaptop bag chandandinacho zvakare kuita kuti ate 4 tikutofamba nemufesi uyoyo mufesi batiti unondibhadharira mari yacho yekupinda ndikati ndokubhadharira mari yekupinda muJoburg nemari yekudzoka kuchikoro ndokubhadharira that was the agreement because hakuna mumwe aikwanisa kundibatsira ndo wandaitoziva ngari ipapo ndobva abvuma ndatosenga mabheki edu bva toenda kupi kwaikirwa uyu makombi kubva kuZanzibar kuya handiti isagara kuHoneydew saka opposite kwacho kwangu waindi kuZanzibar takwira pepe taenda kuJoburg makuseni guys tadero pepe guys takusvika uyu manje akanditi uda unokwira kupi ndobva ndati kuPower house kombi payakatidzikisira I think akati ngatisati ndiende kuna Bri because tikaenda kuna Bri manje tikaenda kuna Bri manje zvogona kuita sei kuzobva kuna Bri kwaita kuri saka isi ndatite so ngatiningirikinei ngatidzikire panapa sekuti tienda nekunani like yakukona kudai so uku kupark station uku kunenge kuPower house ndobva tadzika opposite handiti tadzika pepe isitazivei tikuona vanhu vari kuuya vachimanya ivo vaguma guma yaya mukati meJoburg aya vakangouya vachimanya ndokungotibvutira mabhegi indandine simonaki pamusoro rakasenga rakangobvutwa monaki riya ndokutaka kumanya naro vachitiza nemonaki rangu tikatatobirwa kaisusu kanzi saka choita sei uyu mufesi yakuita saka choita sei ndikati handizivi nevanhu vakutotora zvinhu zvangu uku kuti bheki changu chekera cheleptop chiri kukwevewa uku vari kutorera futi mukomanayo vakamutisiya vakatobva vamuza kuti siya zvinhu izvozvo mukomanayo ndobva asiya zvikanzi oright ngatitevere kuti tione kuti vari kuenda kupi
tatevera vapepe vakabva nesu kure vachitiza nezvinhu izvozvo ndokubva vanopinda muchi handizoti chekutanga chacho chinonzi chii chekutanga ichichi chinge chine mabhasi anenge akashata asingamboiti chinenge chiri kuseri kwacho ndochadaiti powerhouse ndokuti anoona mabhasi ekwamiles aya ini ndada kunokwira miles bhazi ndoda ndada kunokwira ndobachi vapinda nesu mukati muya maiva nechimwe chibhazi chaingowamo chakangoshata chingiri ndacho chakangoshata chinhu ichacho patakapinda pachiri ipapo ndikati inazoda kukwira panapa ini ndoda kunokwira miles ndokwandoda kuenda powerhouse zvikanzi kutokwira panapa ndopanokwirira bhazi ndikati no but ina mbositembozva ndikuenda kupi handiti angatori mazimba ndo akatita izvozvo ndobva ndati ambositembozva ndikuenda kupi zvikanzi ikoko kwacho kokuenda ndopauchakwirira pano ndokupinda muofisi guys vanhu vanga vane rough ivavo even vasikana vacho vanga varimo mujobheka they were so rough because vakati ndapinda muya iwo unosoona kuti ndikutobudisa misodzi ndikuchema ndatorwa mabheki angu ndokungonosvika ndokungonokanda mabheki angu kwautonzi nyorai tiketi mukadzi wekautoti unonzani ndikati aiwa usaninyorete tiketi because inini vanhu ava vatora mabhegi angu by force ndichidzika mukombi inini hausombozva ndikuenda kupi musikana anga arimo achiita kunge secretary I remember chiofisi cho chakaita pakona kwakune kajira horo hamene kuti inonzi chikambani iyo dai ndaichoiziva ndaibva ndatoitaura because that was so rough zvavakatoita ipapa imi ndichiridza mhere guys ndiripo pepe ndirichema ndichichema ndokunotsvaga kuti laptop yangu yakangosiyeka kandikwa kuko vakanda zvese vaingokanda achingokanda ndokunotsvaga chibheke changu cheche ndokuchitora ndokungofamba nechibheke changu vemuofisi muya vakadzi vave zvikanzi passport pe passport yako kana ndikupi passport zvikanzi vadedza vakomanayo zvikanzi ari kuramba nepassport kusaka it means kuti vanenge vachifoseredza munhu kuti pinda mubhazi rausingadi ndikati akana nina handisi kukupai passport yangu zvikanzi tipe passport changu atichokunyorera tiketi this was around 7-8 am parikati kadhirama iroro ndikati bhadhara bhazi handibhadhari zvangu zvikanzi ndora uchabhadhara ndikati handibhadhari ndobva vasikana vatotanga kutoti ndiani mumwe futi vachingotora vanhu veve magweja maguma achingouya nevamwe vanhu vakawanda vachibvuta zvinhu vongokanda bhazi iro rakazara nevanhu vaita zvokubhuliwa kunzi pindai mubhazi ndozvavaitwa ini ndakaramba 8 9 10 I remember musi iwoyo wacho mwanda atitorimomo ndakagara ipapapo chinzi azobhadhara here zvikanzi hana toramba kutobhadhara wena zvanzi iri ndora uchabhadhara manje kausingadi kurwa nesu ucharibhadhara muda ndinoona kuti ndipinde mubhazi handisikazivi handitombozi kuti kambani yenyu inonzi chii bhazi racho ndinoenda nguva iyo right zvikanzi richaenda kuma5 ndikati asi manditorera handidai izvozvi ndatotokwira bhazi pawasiku ndatosvika samwe soho zvikanzi hausi kuenda ikoko ndikati abo no problem ndakuda kubuda vese vari 6 vaimira padhoo voti kuenda kupi gara imomo takudza kuti gara munomo iwo ndakubuda uchienda kupi ndikati ndakutoilet handichaendi kutoilet zvikanzi tinoenda newe kutoilet kwacho guys ndagara paya ndabata ndikati ndoita sei mai mwana ndokubva ndagara pakazobhoya polisi andikati ndakunoudza mapurisa ini zvikanzi iwe mwana iwe uda kunoudza polisi kana uchizwa kuti une passport yakanaka inda unoudza chipolisi but polisi iyi manjeka hauudziri mahara you have to pay them ndikati mari zvikanzi unofanira kuva vamwe vacho unoda 100 rands kana 200 rands kuitira kuti vakubatsire guys ndatasa mari yangu pepe inge isingakwani because ndaifanira kuzokuti mabhegi angu aifanira kubhadhloka ndomwana ndingori ne500 rands chaiyo chendoenda nditori nayo ipapapo handadii pepe ndikati saka ava vatoramba ka I remember imomo muofisi manandinega papa nemwe murume anga ane British passport inotondisekesa ndikaifunga murume anga ane British passport but handizi kuti anga adipotewa here kana chicha chaitika ipapo that much I know kuti it was a British passport because zvakaitika manje kuti tizoziva kuti murume anga ane British passport guys polisi yakamutosa polisi yakamita chamuta vanhava murume iyeye vauya polisi iyaiya zvikanzi tionei mese muri mapassports tabva tavapa mapassports tavapa mapassport pepe ndobva murume uyauya anzi tione passport yako ndobva pakuona kudeo so zvikanzi you where are you coming from
zvikanzi akamboda kutanga tava neaccent yemi zvikanzi Britain apa zvanga chiri chidhura zvikanzi Britain zvikanzi Britain saka iwo kana uchiti Britain uri kuitei pano iwo kana uchibva kuBritain alright wakayarini munomu vaamboda kutanga kutaura neaccent yake iyaiya kuti vasanyatsa kuda kuramba mapurisa aibva amuti buda pazhe guys ndakazomuhwira tsitsi zvikanzi takutokusunga because iwe uri munomu zviri illegal apa angada kuvaonerwa neaccent vabambomira neaccent yake iyaiya vazvaramba kushanda ndobva vachizototora passport yayo vatanga kuita kuscrutinize kudai so mino inenge inge katongokanzeriwa mino zvainge kangoitwa passport yayo vaona kuti izvi zvebritish passport zvaramba vazobudisa another passport ndozvakaenda ndobva vamuti sei une tuma passport akadiro ayo murume webhasi tanga toraiti ndokubhadharai because pane zvanga zvatozooneka zvikanzi saka iwo vangotanga muti saka iwo uri kutengesa zvinodhaka from accent kusvika pakuti akatanga atanga kuti anonga titaure ngatire zvaneyo mabhazi ayo anga ari momwe zvikanzi shamwari bhadhara mapurisa unoenda kujeri iwe unotoendera kujeri masikati machena dai watobhadhara mapurisa ayo murume ndobva azobhadhara mapurisa aya akatobhadhara mari I think about 300 ende vaito pavakaziva kuti murume uyu ane issue nepassport yake vakanga vangoti vakagaragara vakahwazhara kudzoka kuti how are you my friends kada kuti muhwira tsitsi ndakangogara ndichiramba kubhadhara bhasika but uyu manje uyu murume uyu issue yake yepassport yanga anayo ende ndikamutarisa kamurume uyu aitongoita kunge munhu ane 3 days akavata chingori nejaketi rake rato neshina even zvinhu zvacho ndikati Britain murume akabva kuBritain uyu ameno zvazvitongori so aita kunge asina kana mbombi kana kuti ndikusvora but zvaisaita kunge akabva kuBritain kwachoni aiva nezibhomba jaketi rake ranga ratosviba apapa achitoita kunge munhu atoone 3 days ndofunga achivata kana mumabhazi kana pasi pebhiriji ndo zvaitoita kunge munhu wacho ni apapa bhutsu dzake dzanga dzasviba dzaanga akapfeka ndikati Britain murume akabva kuBritain uyu indotoda kutoteera ndaona ndototeererawo kutoti nditonakirwawo kuti ndisanyanya kuita stress nekutorwa mabheki aderi peganzi nemapurisa mabheki ako aripi angasangana bheki saka iwo kuenda kuZimbabwe uchibva nekunoku zvokufamba sei saka ndoona sekuti pamwe murume uyu aida kuzomira mhene kuzoitwa zvaada kuitwa ipapapo but the fact yekuti aida kutsotsa mapurisa bva azviona mapurisa bva akaibudisa mari musiwo akabudisa mari kusvika azoti nikikini azotanga kutotikumbira mabhazi kuti vedu hakunewo paningakwanisa kuvanda mapurisa akamuchochorora mari yake vedu vakarya musiwo vakarya naye murume iyeye aingaa kutosiririsa accent iyaiye yabva yadisappear zvikanzi I've been living in Angola for the past 10 years mari yangu yotopera kaebhazi pano ndikati hazvina kushata amutarisa pepe ende aito anga show off kungoti munhu wese angosvika aibva apurisa passport yake kuti vanhu vazviona kuti akabva kupi kuEngland ndo zvaingoita achingoivhuravhura chiivhuravhura zvina kushata tamutarisa takanyarara pepe umwe nemwe anga nenhamo yake enge iri mumo vamwe vamhene vangu vane bheke ravanga vakoniwa kubhadhara here bheke riyariya ndobva rata sei ratorwa maona manje saka vanga kunzi bhadharai bheke iroro vanga vakoniwa vangwani mazuva ano vachiuda chitipe bheke redu vachinyimwa inini mabheke angu ese atorwa aiswa kuseri kwemachayani emasikana aya achionererwa vachitora vaiginya mai mwana ndikati that's so bad zvandikazoita manje nzanza kuma2 ina inyu kuti miles rinowanzobuda kuma3-4 ndaifarira miles andikula nhema ndobva ndangobuda ndakazoona kuti vanhu ava handofunga iko zvinovanyara ndobva ndabuda muofisi muya ndichibva ndangomira pazhe ndichitoona kuti ndoita sei ende vanyatsodanza kuti ukangoinda kumapurisa ukangoenda kupolice chete ndoda ndinondokandoita sei ndobva ndadii ndobva ndamira zvangu paipai pane rimwe randaityazi murumiriro apa itanyatsa kurwa maziyekera ava vanoputa vaive airadza kuti iye anokucheka cheka hatomboiti zvekuseka ndiye anga ari chibhosi chavo
Yanga leader wepapapo apanga kapfeka rimwe zijaketi ziguru kudai atoratidza kuti kana trouser racho ndiraito ranga rakangokura memwana achichongofamba richitongota kunge vheu rakangobvaruka ndio zvaitongoita achitobuda movha memwana achiti kana angoti gare gare otanga nosvuta akati gare gare otanga nosvuta saka iye ndibva ndanoti no I think ndiye leader wacho uyu pandakamuona chitangu ari kubuda kudai achidzika kudai indakabva ndabudawo ndobva ndadaiwo sobva ndaenda kupi ndobva ndaenda kuPowerhouse ndakamujvenga ndaenda kuPowerhouse haana kundiona ndaenda kuPowerhouse chinzwa yemanje ndakabva ndasvika ndaita kuPowerhouse kuya ndakasvika nganotsvaga miles pandavaudza zvaitika ngandasvika kuno makuseni ndosvika kuno kanzi kupi kwacho vandavaudza kuti papa rengi iri paseri apapo ndo vanditorera but asinoenda navo saka iwo wadi kundifonera because pane pamwe madhira taimboitawo nevanhu andifonera ndaita sei ndazokutora nemabheka ako zvino manje apo kwaenda kukamuchanetsana nevanhu vacho ivavo ndikati ini ndikuda kutobhadhira bhazi panapa stubborn ke ndikati ndida kutobhadhira bhazi remiles zvanzi mari yakati vandavapa hanzi mabhegi mangani mara ndine 4 vandatoti ndakusiya chilaptop bag changu panapa ndobva ndachisiya kuofisi kuvanhu kumiles kuya because ava ndandagara ndichivaziva kubva kare ndadero paya ndadzokera kupi excuse me kune uyu vebhazi riya vanga vatora mabheki angu ini ndiri kufamba ndichidzokera uku kumanje uku uyu aenda kunoudzani vebhazi ranga fanira zvikanzi tsvagirai mwana vakomana saka yanga ichava vakomana vepaPowerhouse versus vakomana vepachigubhu tini uyu tikadai ndiri 1 out ndoziva vakomana vepaPowerhouse ndobva 1 achaatya but no ndobva uya manje ataka kukokorodza vanhu vozhinji vakati ndavaraboti more than 10 vakomana vakabva kuPowerhouse ndobva wanzi watanga kuchita uchifamba chinzi handei kwakati handitotora mabheki because vaiziziva ndofunga kuti kuchaita fight ndobva vauya vakawanda vakomana vaive ini ndipamberi ndotora mabheki angu uyu wandabhadhira netiketi rangu akabata tiketi rangu kuti evidence uyu akabhadhira tiketi kunoku sikasiyai mwana atore mabheki iri boys manje rinoita zvokuda kutonga zvehovhiyo riri kufamba ndini mabride ndokuda kungatoo mabridemaids handiziviwo vari kuuya vari sure kwangu ini ndiri kufamba apa ndanga ndine musvuvu kamaindiu mazoya ndanga ndine musvuvu ndagerwa musvuvu ndikufamba ndikuinda asvika pepe ndikati ndovatora mabheki angu zvikanzi handi kurarara nhema yamurida kutanga iyi guys vanhu vese vepachigubhu boys rere vakakokorodzana inini guys asi ndikoda kutozvifunga right now kuti saka simba rero ndanga ndariwa nepere kuda kunokokorodza boys repaPowerhouse kuti versus boys repachigubhu pakaridzwa muridzo boys rese repachigubhu rikatukuru nevamwe vandasamboona vakangouya vakati shu Jesus Christ vanhu vanga vakawandawo zvikanzi kana muchida hovhiyo vamwe vachibudisa mapanga guys zvinzigara muchida hovhiyo zvamuda zvamuda kuita izvozvo akuudzai kuti mabheki ari kutorwa ndiani angu guys mabheki angu ndo andainzi zvikanzi nechimudhara chiye chabva chabuda zvikanzi iwo musikana waka wakuda kuzonetsana neni manje mabheki angu ndo andaiudza zvikanzi musikana wakuda kuzonetsana newo musikana ndakuzokurova iwe zvikanzi musikana iwe ndakuudza kuti bhazi raunoenda naro kwarari nderiri hakuna kwaunoenda ndikati inini handisi kuenda nebhazi renyu because manditorera mabheki bhazi randiri kuenda naro ndiri kwaMiles ini ndakabhadhara mari kwaMiles zvikanzi tione matiketi acho zvikanzi aida kutobvuta bhuku kuti abvarure tiketi murume yeye zvikanzi aiwa tiketi haubati zvikanzi iwewe ndokuziva shamwari kana gemu iriyo rauda kutanga irika tichakuvingai kuno kumaofisi edu siyana nekumaofisi edu isu musikana tiri kudhira naye zvikanzi mabheki acho aripi ndikanzi mabheki ndokunopinda ofisi muyamya mubva ndadzimwa muofisi zvisikana zvaionererwa izvozvo vasikana kudaiwa mabheki angu hamuchina ndikati mabheki angu aindepi mabheki atoneswa mubhazi baiginya zvikanzi ukuchoenda kwarari kuko nebhazi iri ndikati indai nawo ndakana basa nawo mabheki acho ndikati zvakadero zvikanzi ona basa nawo ndikati handabasa nazvo because mukuda kundimanikidza zvikanzi alright kana iwe wati hauna basa namabheki hausi kubva pano
Kaso baba nganzi hausi kubva pano. Guys, ndifunge ndo mamune fashion yeseka. Ndo mamune masikini tight malegini aya ese aya ipenya kuti thai. Ndo manga ari momone zvijuzi zvese zvimapingi juzi zangu zvimambisi pingi koshitumu ndo mazvazviri. Tikati guys, mabheki matatu ese akutoinda kai. Kutoinda just like that. Apa ndaimaona kuti ayo angayasa kusundwa mberi uchinzi ndiye Harare. Uya driver ndobva azouya driver chikanziko chii ndatanga kuchema. Ndikati vari kundimanikidza kuti ndinde nebhazi izi. Yeti ini ndine tiketi reukoko. Zvikanzi nemabhazi zvikanzi hauna 50 rands here wobhadhara 50 rands woita sei wonhankrana wobhadhara 50 rands wopuwa mabhegi ako. Kana ko 50 rands ndobhadhara ndei zvandiye kuti urilisirwe mabhegi bokazi kana ukasabhadhara mari havakupi. Zvikanzi nemumwe wacho no ngabhadhare tiketi rekutoenda kuZimbabwe because iwo vanobhadharire tiketi rekuko saka tangu wabhadhara panapa wozoitora mabheki akoenda. Ndikati ina mari yachoni. Ndobva mukuru wacho yaionerwa uya ndobva apinda mune rimwe bhazi ndobva ati nditevere. Uyu ndiye anga ari mukuru zvanzi tevera bosi. Ndobva apinda mune rimwe zibhazi apinda mubhazi muye mamutorina munhu wanga akangovatavo vaya vanenge vangoswera vachimanisana nevanhu vachitora zvinhu vanga vakavata mumabhazi umo. Ndobva mine ndise foni pachaja guys. Everyday ndokanganwa kuchaja. Everyday ndinotokanganwa kuchaja chete. Yatuone. Okay. Right. Tadi pepe. Tanzi tevera bus. Tena bus mema mune vanhu about 4. Jesus. Munhu wekutanga wandakasvika aripo anga uye ndiye unotonzi mustiriti kid. Ndiye anga akagara pamain door. Ndichifamba kudai ndichiona mumwe wachoni kumashure kwakune rimwe futi genga ranga ririmo iri ranga rakaita kunge smart but rakaboorwa kuitse kuzheve dzitsidzi nemavhini akatenderedza kudai. Ndikati nhasi Jehovha, I think ndofunga ndakuchuchuzonyatsa kuchifira mujobhiki. Kuitwa mubhazi rakaita serivana ava ndobva ndatarisa kuti saka dhiraivha uripi inondisira ndichipinzwa mubhazi muno ndiri 1. Aveve vadi vadzokera vati zvefaita tisi kuda. Indapinda mubhazi muya zvikanzi garapo. Bekutanga angamboda kuonerwa chinzi gara paside neni. Ndikati handikwanisi. Zvikanzi sikada kugara pai ndikati ndoda kugara apo. Ndada kugara kure. But kumberi uku kwangu ne 2 vanotamba street kids vekuti nyange kanzi jinya munhu aitondijinya ndichitofira ipapo. Ndio type yandiri kuraya iyoyo. Kusure uku kwakune vamwe vachiona zvikanzi naye sauda ndibhadhara mari. Ndikati yei. Zvikanzi yekuti iwewe takusengera mabheki ako tikapinda nawo muna chigubhumu tikakuchengetera mabheki zuva rese. Ndikati hamuna kutichengetera mabheki. Iwewe mukomana iwewe wanditorera mabheki angu by force. Ende you are trying to force me kuti ndiende kuZimbabwe nebhazi randisingazivi. Iwewe futi iwewe wakuda kuti ndikubhadhare. You are supposed to be the one arikufanira kundibhadhara because watondiviolate ndozvawaita. Zvanzi ashande zvakutaura zvashande kuno izvozvo. Pay me nemuri moya we. Ndikati handina hangu mari yachoni. Guys, adere zvikanzi right. Saka kana usina mari yachoni there is another way yekuti undibhadhare. Ndikati yei. Zvikanzi totopinda kamubedroom. Jesus! Ndikuti inini manje. Saka ndinofanira kudera kuti ndipedroom. Ndikati you know what? Azvinetse. Iwo wati ndikubhadhare uyu iwo autombondiziye but uda kutopinda neni iwo uda kuti hanzi bedroom. Nekuda kwemabheki angu. Sara nemabheki achoni. Ndafamba bandabuda. Ndanaona driver veve. Ipapo manje ndakaita zvivindi because ndanaona kuti ndikaita zvokupata kana banga ndairiiswa mubhazi imomo. Ndobva kwakune vamwe vantu kuri kuti vangori maziringi kumberi uku kwakune street kid chacho kuti ivo vavo kamureni kamutanda vaikuendesa. Pandakangoti asati ambotoda kudi because aitaura chiti akadero kaombota kudai so pandakangoti achipedza statement ndikati unoreva nema. Ndakangoti simu ndokufamba ndokuenda ndiri serious andana kucheuka kana vakomana vangu varipo andambva avhunduka ndobva ndabuda ndobva ndaenda kuna driver ndikati driver sara nemabheki angu. How you are gonna do or how you are gonna handle zvinhu zvacho zvese I just don't care. Ina ndingambodzi nemunhu hande mubedroom because of my own bags. Mabheki angu amandimudikidza mboti ndikubhadhare tiketi rekuenda kuZimbabwe mpedzezvo uyu munhu wenyu leader wenyu wamukudai onditi hanzi kana usina mari pay in kind. Mabhegi angu
andikufanira kubhadhara in kind. Handida kutenga kwamuri but ndimuri kutondibunyikidza. Ndikati sarai nawo mabheki achoni tozonosangana kuZimbabwe. Ndobva ati no vanhu kwaMiles vacho vari kupi. Ndobva vati mina ndikuperekedze kupi kuinda nemunhu kwaMiles. Ndobva ndati alright. Zvandoda ndikuti uite kana wasvika ikoko. Ndidhiraivha wandandotaura naye. Zvandoda kuti uite kana wasvika ikoko. Uya futi nevamwe vanhu vanoona mbovana uya nevamwe vanhu futi vakubatsira kutora mabheki ako uri wega haukwanisi kutora mabheki aya unotorohwa ende uchabayiwa manje because watsangwisa vanhu vese ava kubva makuseni wavatsamwisa. Ndikati no problem. Ndobva ndipa one munhu waanga atori naye anga ari nane unofunga kuda handisi kuti ndiconducta yakandiani. Ndobva nande kunani kuna kwaMiles vaive zvikanzi ndatumwa kunzi ndiite sei ndiuye nevamwe vanhu from here ende anzi mwana wayo ngaabhadhire 50 rands. Because wanga ambonzi ngabhadhire ticket. Ndobva like vataifanira kufamba navo handizoti ndo inspector wandochika kuti ndo second driver. Zvikanzi baba une mari yacho here? Ndikati handina because mari yacho yese yaperera kubhadhira kubhazi. Ndobva baba vakuisa 50 rands. Ndobva wandipa 50 rands. Zvikanzi chini vanobhadhira chii vanhu vacho kwani vekukambani iyoyo. Ndobva mufesi yapuwa but ndanzini ndipuwe mari yachoni. Ndobva mufesi yapuwa 50 rands yaye but atotora nevamwe vanhu futi veve. Ndobva tadzoka but that guy manje wematickets haana kuzodzoka akaramba akati ndakutya kurohwa. Akati ndakutya kurohwa akati this is a very dangerous game lauda kuzama kuita panapa ndikutya kurohwa. Akati maybe wotongoenda nebhazi rero but isusu ticket hatisi kupa refund. Ndikati kana indikuenda naMiles ndora ndikuenda naro. Tadzokera kuya iri zirume riya manje irika. Ndarisiya riri munhu kuti rangorosvoda handizivi because ndakangorisiya ndikangotanga kuita zvinhu zvangu faster. Tauya nevakomana vamanya zvikanzi shamwarika patiri kusvika apa usatombomira tora bhegi nekutanga kumanya. Mabheki airema iwayo. Zvikanzi tora bheki ndangorika dambukasiya zvakadero famba uchimanya chete because pacharohwa munhu. Ndikati no alright no problem. Vachifamba vakaita sei vakasipesana kudai so vachisvika kudai so zvikanzi iwe vamwe vachitenderera kudai vachicheka masettings vokuti vati vasata group vamwe nyaya ndikamuseka handifuni kuda ndio musa ndaifanira kubayiwa nebanga ndofunga mujobheki ipapo. Driver wacho ndati driver ndiye akatozotiudza mutactic kuti izvoni imimika musaita group mukaita group vachauya. Zvikanzi nadriver vaya wauya navo vere vanhu. Ndikati zvikanzi vari kupinga ndo vari kufamba vachitendera. Zvikanzi mabheki ako kumaona here apa vari kutsvaga vanhu kudai so. Ndikati ndikumaona. Zvikanzi mabheki ako ari papi. Ndikati atieswa kubereko. Ndobva vati kune munhu aisa. Zvikanzi kweva mabheki ayo abude kunoko hatiti. Zvikanzi one ari kupi. Zvikanzi ndipe one ngauye one bvauya bvatora bheki watatabva nesi kupi pahouse. Zvikanzi one uya ndobva auya ndobva angonzi iye driver wayo ndiye akangonotora bheki ndobva angonoriisa like a distance from chibhazi ndobva arisiya paka distance keke. Ndobva munhu atongotora bhegi ndobva atanga kumanya pakarohwa speed. ini ndingotaura nani nadriver zvikanzi rabotaura neni chetewo usatomboita kana chinhu. Ndobva anzi rimwe rifuti pachine rimwe ndikati zvikanzi nderipi. Ndobva rabuda mumwe futi zvikanzi uya. Ndobva mwanzi tenderera uchitange pasina zvauri kuziva vachimbobatsirana kumboisa mabheki evamwe vachironga pavari kuronga vachimapiringisha mabheki aya. Ndobva rimwe rachobuda bheki rimwe chibuda neoko rimwe chibuda neoko pakati pachikiribidi guys vachitambidzana. Zvikanzi mabheki ako apera here. Ndikati zvikanzi chiindi 50 rands. Zvikanzi iri kupi. Ndikati yatopuwa uyu. Zvikanzi mukomana yebhafu. Zvikanzi 50 rands yedu yapuwa. Zvikanzi ndokuinda ndakabhadhira 50 rands kuti ndipuwe mabheki. Pandakatozobva pamabhazi ipapoka avekwekuya ndofunga kuti mwana uyu tamutorera mabheki nyaya yacho yatopera yakadiro. Ndobva mukomana andikati zirume riya ndobva randiti saka watozoramba kayo apa asi kwezoti mabheki tazomahwina tazodhira nadriver ndiye akazopa mabheki haasi tombozviziva. Ndadii pepe ndatotanga kufamba ndiri serious mai mwana. Ndakada kutombocheuka kunde ndakatoita sendisiri kutombozoti mabheki angu ainda. Zvikanzi saka watoramba mabheki manje uchaona kuti utombomatori ende mabheki atoti zvichotengeswa zvo zviri imomo because waramba kuita zvandanga ndichida wakapusa stereki. Ndikati alright maita basa. Ndobva ndatanga kufamba. Zvikanzi wakuendepi. Ndikati ndakutoenda kunokwira hangu uyekera mamwe mabhazi kana kumbotodzokera kumba. Zvikanzi abo enda asi bhegi autoi. Apa mabhegi takatotora kudhara atoinda haana kuzviona kuti ndozvaitika paipa mutactic. Tadii paipai tasvika. Ndobva tasvika mabhegi angu anga atotanga kutorongedzwa mubhazi rekwaMiles. Ndichisvika zvikanzi ndauno kwaMiles pinda mubhazi
usasimudza kana musoro kana uchikwanisa kufuka jira meuchaita sei inogara kana kuback seat ndobva ndapinda mubhazi meme ndobva ndaenda kuback seat vaitya kuti varume vaiva kandasina kudzoka kuti vakazotsvaga mabheki aiva kamashayiwa vachanditevera what a noise kupahouse ndakamupinda mai mwana ndikatora chijuzi nezviyekera zvandandinazvo zvichari ndokufuka ndakazongonzwa ronzi dhru richinda ndokutanga ndakazogara kudai ndokutanga kuchiridza mhere manje ngezi ndakatanga kuridza mhere kuti ndaona mabheki ndikati mwari South Africa yechirivi zvokwadi nganzi nemunhu wopayekera apa wepachigubhu wanga turi netsvina kubva kunzanzi hande kubhedroom nekuti ndakoniwa kubhadhara 50 ranzi ye bhegi rangu kwete rake bhegi rangu ini zvokwadi ndakachema kubva muyegera imomo mujobheki kuda kusvika kupfuura kubhozimani kuya ndichingochema chidzamberi chete vamwe baba vangu vari opposite neni zvikanzi waitweiko ndikagona kutaura kutondifudza kuti waitendei ngochema ndichichema kesi kuti mabheki angu ndazomawana asi ndabva makuseni ndazopuwa mabheki kuma3-4 PM because munhu angodhisaidha kungondimbunyikidzwa kungondibhula muno mujobheki mujobheki hamuiti zvamadhikuri vanemagaizi hamuiti munhu muya ndakanyunyurwa ndaingonzwa vamwe vanhu vachitaura kuti ndakangoti ndichifamba ndichozviendera hangu kupark station ndobva mumwe murume angotanga kufamba achiti unonzani ndobva ndotota zita rangu ndobva ndadero payanzi ndichidero ndobva ndatoti ndikuenda pakati iye kwakutofamba nenacho kwakuti andichindibhadhira 100 rands because ndakuperekedza just like that paakaramba svika ndokubaya ndotokubaya nebanga because iwo hausuda kundipa mari yekuti ndakuperekedza tikati mamati zvoni ndiperekedze here zvikanzi vakatotaura vakati ndokudanidzira vamwe vanhu panapa kuti zvoni vakubaya because iwo hausuda kundibhadhira mari yangu guys pandakazozvisangana nazvo that was my worst trauma yemusouth Africa iyoyo kumba ndakatozokuti ndakazosvika ndakazongoona taapabhodha ndichingochema ndakatosvika pakubatwa nehope ndichingochema kuti ndanyunyurwa mujobheki apa pana imwe wei yekuti ndaizenge ndichienda kumba hapana imwe wei yekuti ndaizenge ndichienda kumba ndaichingofana kunokwira pamwe dai ndanga ndine mari yakwana pamwe ndaizonokwira hangu kana intercape up to now hazana ndambotokwira intercape handitombozivi kuti mukati meintercape makaita sei okay ndozvakaitika ndobva ndarinda zina hangu kumba ndasvika kumba pepe ndikatozombogara tikatozomboenda ndikatozomboenda hangu musha ndikazodzoka hai wawo ndikaningirikina ndikazotanga manje kuchiita operation looking for temporary teaching ndoya ndinouya futi nayo mangwana kuti ndakazotsvaga temporary teaching kune rimwe district kukaita madhirama ikoko hamujobheki makaoma guys inototira because inini mamwe maclassmates angu pane vamwe vanhu vakatobirwa zvinhu zvese pane dzimwe nyaya dzandaikuza kuti ndakatongoskipa hangu because dzinenge dzisina kuitika kwandiri dzakaitika kumafriends dzitori dangerous kupfuura zvandaitokuudzai apapa very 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 extremely dangerous because dzimwe mbavha dzaitozombouya kana kumarezi dzokuwira kana nepfuti zvakatoitika izvozvo ina hangu handina kusangana nazvo that's why ndaiti nyaya dzevamwe hadzizoiti kuti ndidzitaure because hadzisi dzangu guys these are not my stories hadzisi nyaya dzangu inyaya dzakaitika dzemaclassmates angu vakatobirwa zvinhu kuti atori murumu make vakabirwa zvinhu zvato zvese zvikatoenda nepfuti yakatodongedza kudai so ini ndangotaura yangu inini yandakasangana nayo kupower unonzi behind powerhouse ndo zvandakasangana nazvo inini futi hangu kutinongedzera kudai handina hangu kuzonongedzerwa asi tandaiona tumapanga tunongotwa ngodzi ukaramba ndo zvandakangosangana inini ndo zvandakasangana nazvo ona manje ndo zvandakasangana nazvo chainokwirira kuna bri but normally ndaizodzingongwa kana tichibva ukarari makusenisena ndaisvika tomboti garei kuti kutange kwaita sei kwachena kana kwachena tozoenda kunokwira makombi kuenda kupi tizonokwirira kuyekera ukoko muya makaoma muya munhu uyasonzi wakagara pepakona kuti ngouya uzonzi ndipe mari yacho yese unomuita sei munhu akakubaya batani ndini ini ndangotaura my own experience yandakasangana nayo inini noti zvevamwe because ndikadatoka kutoita story time iyoyo itori mastory times akatowanda atori different ona but asi inini handina kusangana nazvo inini
Ona ndisapepe ndaiti handizodi kunyanya kubata nyaya dzinenge dzisina kuinvolva inini because hauzozivi kuti paunotaura hauzozivi kuti paunotaura nhau yake iye pamwe iye ine impact yakaitika kwaari ini handizozvizivi manje. Saka pari trick because handizozvizivi kuti iyewo paakasangana nezvizvi akatraumatizwa sei. Saka pari trick haazokwanisi kutaura nyaya yakaitika kune mumwe munhu guys. Ndogona kuitaura but ndotaura ndichitaka kuseka. Saka pamwe akazozviona kana kuti taura nyaya iyoyoka ozokwanisa kuti saka iwo pamwe wachoseka kuti inini ndakabirwa ndikaita sei. Saka hazvizonyatsi kupa picture yakanaka if ndikatanga kutaura nyaya dzevamwe vanhu like that ona because experience yakaita munhu iyeye neyandakaita inini hani ndatokuudza kuti ndakagwadziwawo ndatonzi pinda kana handipinde mubedroom apa mubedroom macho maitorwa kudai bhazi raitorehwa zvaro ipapo kunzi bedroom bhazi bhegi rangu guys ndiro ndaida kutonzi pinda paekera guys vanhu ngavasadero guys muya makaoma makaoma mundikini muya makaoma zikamboiti firi ukafamba kudai usonzi wazvabhadhara here hamurevi nema guys. It's not even funny. Vanhu vevai vanokutosa around ugosha kuti waita sei haiwa ndakatobhadhara 50 rands iyoyo yeso sorry zoita 3 years ndisingaendi kutown I'm so sorry ndo zvakaitika nditombodi kutaura zvekunyemba. That's what happened. Ndo zvakaitika izvozvo paipapo even ndikadaenda kujoburg ndinogumira kudero mupark station park station kana newtown. Kunewtown handinatsi kuziva kuti kwakaita sei. Ndatopedza hangu nhasi story yangu yanga ingori gagaga yekudzokera kuzimbabwe yekudzokera kuzimbabwe but papakaipa zvapo joburg unyatsona kutoti mumwe munhu akambobirwa zvese including passport kusara usina kana chunhu tozokupa futi mari yacho yekombi kuti chienda kumba usina kana tse apa zvinhu zvako guys kuti passport kana vachiiba vanoda kuita sei nayo waona manje pakaipa mujoburg hamuna kumira zvakanaka zvamo ndochokwadi mujoburg hamuna kumbomira zvakanaka kana kutomanyiswa chaiko unopamanya. Ndikutozvifunga izvi pane kangu kazhira kataizomboenda nako pari pamaholidei kanga reke kashortcut kekuti uchibva kuZansport waizocrossa naikako instead yekuenda nethe main road painge kakangori pakati so pakati kamukoto handiti ipapo kamukoto asi ndaiva nezvivindi kusvika ndapedza ndo mukoto wandaishandisa iwoyo ndo yange the shortest way yekuenda nayo kureswa ndaiva inini ndaitoti ndikadzika ipapo chachingori chidust road papasina kana paiva nemagamutri zvivindi zvokuenda neipapo handizivi ndaizviwanepi ndo yaiva zhira yangu iyoyo ndatongo ndikadzika ndodaiwo nezhira iyoyo ndichiinda ndotonobuda ndakudhuze nekuingirikini ndakudhuze nekurodhi inobuda kumarezi kwedu but ndakatopafamba lesei sanhasi handiti ndomuswa ndasvika ndapafamba sanhasika mangwana acho ndakatonzwa kuti mbavha dzakatorera vanhu hobho vaiuya nepapapo because vamwe vanhu vazhinji vangaota sei vanga kushandisa nzira iyoyo vanhu vakabirwa mabhegi vachibva kuzimbabwe inda ndatopashandisa sazuro wachoni ndanga ndine zvivindi zvakatodhakwa ndaitopafamba ipapo ndoga ndotopachechekera ndichiinda kunobuda kuekera uku ndikapafamba ndoga ini ndikati unonyeba but kubva muswa ndakanzwa kuti hanzi pakabuda mbavha dzanga dzakawanda dzazine mapanga nepfuti dzikatorera vanhu vese vanga varipo zvinhu vakasaiwa vasina kana chinhu ndikati handizviti futi even kana kubuda mumba uchomboenda kana kuti kumba kwamumwe munhu uchingobva kuchikoro handakutotyaini hanzi met these other girls from UCT vakabirwa everything vari mutown pamarobots nemafei anga wati hesi masisters vakapindura
ndisi kuzimu ndicha mai manje ndenda kuzimu manje ndiri pamangena nepakati apa ndikumbotenderera zvakutoita west nelockdown yako imbavha dzacho dzawandisa. Imi tatomboiita maybe yeyi topic patati kana kuti tinotanga like chaita zvatakaita kunonzi kuyoutube ndakatanga ndapedza mastory times angu ese handiti ndapedza mastory times angu ese kuyoutube tikazoti ndamapedza ngezoti tamapedza ese angu inini so that people get to know me handiti ka then takasanga kuchita sei kuchisa malingi tichitaura hedu dzimwe nyaya tichitombonzwawo maexperience evamwe because I'm not the only one ka ane life history yake yakasangana nezi pamwe kutori nemumwe munhu watoriwo nedzakewo dzokutoti unototeerera ukatonzwa kuti aho ndetofunga kuti ndikutotengesa mukaka kuda kwandaitoita ndanditori pawest situation kune mumwewo kuda zvaitomuitira wes hani ndatotaura yangu yeuyuyu yenhantrani yekupark station pamwe manje kune mumwe atori nesituation yange itori wes kupfuura pamwe zvandakasangana nazvenyu kudai akatotorwa zvese akasara sangana chunhu like zvataurwa navo but izvozvo zvetinozozviita kana ndapedza ese so that ndinongozva kuti ndabva ndapedza mastory times angu ese ndozvandinoita. So I think I'll just do the same but ngoti kunoku kufacebook tiri kumaita in order manje uku kunaingoita marandom story times kunoku ndokwandiri kuita in order. So mangwana ndikuuya manje neyekuti temporary teaching again gaye kuti 3 years ago ndakati ndapunyuka ndaenda kuSouth Africa life yakuzondiitira ndakadzoka futi kuzero ndakadzoka futi kuzero kunotanga futi kuzero guys shavire nhamo but ipapo manje temporary teaching yange yakubhadhara kambotoenda ikoko but ndakunze kuti chichakaziva kuti ndide kurekera kwayo ndaida kuenda kunoshanda kuprisons ndofarira zvinhu zvemacrimes izvi ndo zvandofarira ndofarira kunyatsa kuverenga zvinhu izvozvo actually ndofarira ndofunga ndikati zvinhu zvine kaulolo mukati ndo zvandofarira maybe ndichatongoita law zvangu kana ndakuzimu ndonyatsa kuchistata because ndakata criminology 3 years ka saka maybe ndichangoaplya kuti ndiite law. Mangwana ka ndikuita mastory times edu ane mastages mangwana yakera DSC Duberry tinoita mastages saka ndikirikini takabva kumashure unogona mbonotasa malive stream yangu ese unomaona ane matitles aripo saka nhasi because takatangira kumusha from kumusha kuHarare from Harare to temporary teaching episode 3 from temporary teaching to South Africa saka takati zoti experience yangu yemuSouth Africa then now from South Africa kuenda kuzimu takaita 3 episodes. So mangwana takutanga kuti back to temporary teaching again episode 1 then ndikazokutiza kutemporary teaching koko ndabatwa nemwoyo waSouth Africa ndadzokera futi kuSouth Africa madrama akawandisa kani ndiri ikoko kwaitika madrama ka maiwe uku ndokwandakanoperforma manje uku kutemporary teaching ewe ndakaperforma saka ndoya tiri kutaura mangwana guys, like I always say my disclaimer guys, when I'm doing these stories I'm not perfect guys. I am not a perfect person South Africa right now. I'm more in South Africa. South Africa ndakasauta kare na 2014. Ndakakubva mna 2014. I'm not in South Africa right now. I'm in Magunje. I am in Magunje. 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 Kwagutumpanda wana. Ndokwandiri. Mukuzere kwagutumpanda wana ndokwandiri. Ndokwandiri kwagutumpanda wana. Ndiri kwagutumpanda wana. So how people are gonna interpret my stories is up to them, but I'll always put my disclaimers. Kuitira kuti vaya vanozotwista zvavo, they can twist
all they want, but I'll always put my disclaimer kuma stories angu. That chiripo zvedu tichiripo because ndikambotepera episode yekuti ndikaenda kuyekera kumuchani kana ndatembera teaching ndikabva ndoti kudzokera kuSouth Africa ndikunotsvaga yekera apa South Africa. I think ndichaita 2 my episodes ndopa ndakazombototengesa bundo rinenge richinowa masuhwehwe vanhu ndichaitozoriona after the first, second, third. Yeah. 1, 2, 2 ndozobva futi kundodzokera futi maepisodes angu achiripo zvavo. Ukangona ndabva kuSouth Africa kwekupesera ndichiziva kuti ndo episode yekupesera kudzokera kuSouth Africa ndenda kuchiuya manje kuThailand. Ndenda kuchiya kuThailand manje. Imagine. Ukangona ndakangopinda muThailand mastories angu anenge akuda kuchizoita achindopera. But maepisodes ekuThailand ndofunga ndogona kusvika kana ku5 or 6. Kune madrama akaitika hobu. You learn kuti kuona muzimba it doesn't mean kuti waona hama yako. Waona. Ende futi ndopozodzisa pakuti cultural difference futi ndoba ndakazodzidza unoti guys munofanira kuconsider zvimwe zvemacultural difference izvi pamunotsvaga vanhu kuassociate navo because mumwe nemumwe kuva makakurira kwakasiyana zvinoaffecta futi zviro zvatakazodzidzawo kuno kuti asingazvizive. Then kuzoti ndichaita futi I think chazongoita futi rimwe day vamwe vanhu vanondobvunza kuti inini ndominda kuya kuzoticha. Ndichaita futi as an episode yekuti how I got my teaching job, my requirements acho, what I went through, how many applications I did, and also my types actually nikude kuti vanoshanda nema-agents kuti anonzi ma-direct hire. So I'll probably do a live yakanangana neiyoyo. I think this will be my 6th time ndichiita live stream inoita nezve-teaching, but kuno kuFacebook I think inenge iri first time because vanhu hobho vaindibvunza zve-teaching in Thailand, so maybe ndinogona kuchitaura izvozvo, but I actually don't know kuti izvozvizvi vanhu munokwanisa kuwana teaching here nesituation mamiriro yakaita, because izvizvi vanhu vese vari paamnesty vari kutotadza kushanda. Then ma-requirements achona I think atiomei manje. Kune ava vanoda zve-teaching inangu handichadi. Nangu daenda kumba kwababa vangu namai vangu ndombonodidza magadheni. Ndinodidza magadheni kwaGutu. Ndinodidza magadheni kwaGutu. Ndinodidza magadheni kwaGutu. So ma-story times ekuThailand akawandisa. Ndambira kuti ikangonzi 1 hour ndobva ndatokata. Ne-social life kune avo vanenge vachizotarisira kuti oh my god, if I fly kuenda kuThailand kuenda kwakati, I'll probably get a boyfriend from there and I'll probably get a nice guy. It's not like that. It's not that easy. Anzi katimbona kuti vamwe vari kuti chii anzi wait, did I say good thing? Natasha Justin will say azitaura ngoma zivava wakaoma kuabroad uku kuabroad zvako but dzimwe nguva kusina amai hakuendwe guys. Ndichibatika yes endi kwakuti panoona ndichibatika big time. Ndine ndiriko zvangu kumagwavha kupuka kuzimbe ndenditi ndine chimaifi ndinenge ndine chimaifi ndichitotaura ndinoenda mugomo ndotanga notaura nevanhu ndirimo mugomo ndozodzaka. Ndiriko kwaGutu mupanda wana uku ndingagoite guys, regai ndinde ndokona mangwani ndakukudzai manje another story ndadzokera muZimbabwe manje.
Bye.